sekuru mofu ndine umwe mubvunzo. Pane varume, nyaya iyoyi iri kutaurika zvizhinji. Pane varume vanoshaya simba pabonde. Vakauya kwamuri imimi sasekuru munovabatsira nenzira dzipi? Tine nzira dzakawandisa dzakafanana nekutanga taongorora kuti mhaka nechikonzero chiri kupa kuti simba racho rishayike. Kune umwe ari kurishaya kubudikidza zvimwe zvinokonzerwa nechikafu chaicho chavanodya. Umwe akasungwa zvine chekuita nhasi uno pamwe nemadzimai. Umwe akatoberekwa akasungwa ari mupwere. Saka zvitori nechivanhu ngani? Kazhinji kachona matambudziko iyaya anenge aine nhoroondo. Ko vanhukadzi vanombouyawo vachida kubatsirwa nenzira dzipi panyaya dzebonde idzi? Kune nzira dzakawanda. Vanhukadzi ndo vanhu vacho vanofarira nhau idzodzo zvakanyanya. Saka kune nzira zvakare dzavanoda, kungava kufadza murume zvizhinji pabonde ipapo, kudziya miviri. Nhasi uno pane yavanoti zwanamina, yekuti murume anenge asangana naye haafaniri kuzosangana nomwe mudzimai zvakare. Anenge akungoda kunzwa kuda kuramba achidzokera kune iyeye badzi. Saka pakudziya mira pamukura kuti munokwanisa kutobatsira munhukadzi kuti adziye miri kudziyisa murume wake, handizvo? Kana uchinzi kudziya mwiri kureva kuti munhukadzi akasikwa zvakasiyana nemunhurume. Ropa rake harifaniri kunge rakatonhora. Asi anofanira kuti munhukadzi, kana ndakagara newe sezvizvi, kana wagara nemunhukadzi panofanira kuva nemusiyano. Nhasi uno unofanira kunzwa kuti kana akakuguma pane zvaunofanira kunzwa mauri. Ndizvo, hazvifanire kufanana. Saka noti ndakaguma munhurume ka mabi angu hapana chandonzwa. Hapana, ndizvo zvoda kuti munhu mumwe chete. But ukaguma sheshe kana munhukadzi ka unotoona kuti zvasiyana. Panofanira kuva nemusiyano pauri iwewe, zvaunofanira kutonzwa kuti aiwa uyu munhukadzi. Sekuru mofu toda kubvunza mubvunzo unoenderana nenyaya dzemabhizinesi. Munhu ari kuti akatanga bhizinesi rake nhasi, gore rinopera pasina chine musoro chabuda pabhizinesi iri. Handizive kuti mungauti unyama here kana kuti munoti chii, mungakwanisa kubatsira munhu akadaro here bhizinesi rake kuti rifambe? Zvazvinoita ndezvekuti tine ongororo nenzendo zvakare dzatinotsvaka kuti chiiko chakasunga. Nokuti umwe anotanga nhasi iwe wane makore 3 uchita chimwe chete hapana chabuda. Totsvakiridza dzimwe dzitori mhaka nemhosva dzakaparwa mumusha kare kare kuti hakuna anofanira kubudirira. Saka toita ongororo idzodzo, kana zvatsvakiridza wobatsirika. Kune nzendo yemitombo yatambotaura iya yegwezvo, newo wachona unofanira kunge wakachenurwa wakachena kuti nhasi uno upenyewo panoonekwa zvevamwe zvako zvova zviri pamberi zvinotanga kuonekwa. Sekuru, pane umwe mubvunzo unoenderana nekusungwa kupinda mujeri. Pane vamwe vanhu vari kupikira mhosva dzisiri dzavo. Vakauya ivavo munokwanisa kuvabatsira here? Ndizvo. Ipike mhosva dzisiri dzake. Kunyanya-nyanya takaita ongororo kana takava nehumbo hwekuti aiwa chokwadi munhu ari kupiwa mhaka isiri yake. Pane tsvakiridzo yatinoita, pane mitombo yatinovapa zvokuti kana kunyange ivo vatongi vanoonawo munhu asina mhaka. Kutombota nemhosva, ane mhosva then kuti inini handisida kupinda mujeri, ndiye mhosva handisi kuramba but handisida kupinda mujeri, mungakwanisa kuita sei? Zviriko zvinogadzirika. Unogona kutobuda, asi kazhinji tinowadzokurudzira kuti aiwaka kana watadza pikira zvitadzo zvako. Kana wagona usasungirirwe pawagona. There you have it, folks. The voice is now yours in the comment section below. What do you think about this whole situation? I've been your host, Mwana Biriot, and if you have not yet subscribed to Mana Sichibanda's YouTube channel, please do so and make sure to turn on the notification bell so that you'll be notified every time we upload a video. For now, it's locked down.